A very good evening, Zimbabwe. Maswera say, Maswera say, Maswera say. So, Pana Panzan Advocate Fazai Maire change is coming for everyone. So, these are Marondera rally pictures, and this is the President Advocate Nelson Chamisa. This is Mai, the First Lady, Mai Nelson Chamisa, and as well as Honorable Tendai Biti here. They were both in Marondera, where a bumper crowd was addressed by President Advocate Nelson Chamisa there. So honestly speaking, Team Zimbabwe, kwakune makuwa angachifamba angachinzi no vamwe vai Chamisa is failing to unite his people. Arikufamba rega, arikufamba asina vanhu vari muleadership yake. But I'm going to explain something. Remember that Mnangagwa is part of the legal teams of Triple C candidates. Vangavari kumatare dzimosva, which means Mnangagwa cannot be traveling with Advocate Nelson Chamisa because he's actually engaged to something else. The same applies to Honorable Tendai Biti. He is the head of the campaign, and he's actually working on something, because you can't be doing one thing mese muchingofamba muri kumarally muchingoenda kumarally to achieve what exactly? Because we have a lot of issues which need to be dealt with. We have issues of preparations. We have issues of voters row are in shambles. Arikuda kuti pange pachitariswa kuti how can we fix this legally? How can we deal with these issues legally? Which means an Honorable Tendai Biti should be prepared, vachishanda extensively to make sure that they deal with all those issues. But somebody expects them to be moving right around Zimbabwe with President Nelson Chamisa doing campaigns. So you wonder what kind of journalists we have, people who do not actually think before they tweet. They just tweet for likes, they just tweet for and this is guys but this is what is happening. So this is what happened in Marondera. President Nelson Chamisa was there. Mai Chamisa was also there together with Honorable Tendai Biti. So Mashonaland East Province is the home province of Honorable Tendai Biti. Zvikanzi panapa tipinde zvakanaka, zvikanzi zvakanaka kuona Biti Mnangagwa maita bita kumalo kana vachinzwa mushe vanofanira kunge varipo zvese nakupe zvinonyaradza varakashe vanofunga kuti this is Zimbabwe yomashuka. So you see kuti honestly speaking, Team Zimbabwe kune basa rakawanda ririkuda kunge richiitwa in various provinces, various constituencies and various jurisdictions. So we can't have all those people panzvimbo one at the same time, because vanenge vari engaged also, vane basa rakawandisa rikuda kuitwa. It's like we cannot travel to other areas just kungofambira rally. We have to engage with our voters, we have to engage with our people, and that is what I believe in. So Team Zimbabwe, change is coming to the nation of Zimbabwe. Indafara kuona Mai Nelson Chamisa vari kumarondera. You can actually see kuti aiwaka ndo first lady chaichaiwo, kwete zvimwe zvezve zvatinogara tichiona. Saka myself I believe kuti President Nelson Chamisa is ready to take over Zimbabwe, is ready to lead Zimbabwe, is ready to make sure that they develop they develop Zimbabwe. The ZANU-PF destroyed economy. They develop whatever which was destroyed by this ZANU-PF party. So Team Zimbabwe, inini ndrukungoti ngatiendei kwese kwatiri tikurudzire hama neshamwari kuti vaende vanovhotera Advocate Nelson Chamisa, ma-MPs avo, ma-councillors avo, pasina sere, pasina kudzokera kumashure. Isusu tiri kuitika ndo chikwata chinofanira kunge chichipinda for 2023 23 August, kuti zvinhu zvemuzimbabwe zvinge zvichitanga kufamba zvakanaka, tinge tichitanga kuva nezvipatara, zvikoro zvinoshanda, migwagwa yakanaka, all systems in place. You know, today I attended a funeral. Zvinorwadza kuona vana vadiki vachienda just because of some problems dzaifanira kunge dzakangosolviwa. Health crisis in Zimbabwe is real. A lot of people will say no, zvinhu zviri kufamba idp what, but honestly speaking guys,
vanhu varwadziwa kumamisha uku nezvinhu zvakasiyana siyana zviri kuitika. Handei tinovhotera kuti Nelson Chamisa.